normally baba Njoli munhu wanakakwara kumberengwa kuti hapana zvautotiita. Okay, nyaya ndauya naye panapa ndichitaura ndeyekuti Mundarageza akasimuka mukati meofisi. Unoza munhu ari muofisi yeZanu PF anova munhu muhombe muofisi yeZanu PF achichema. Unoza munhu mukuru ukaona wotaura zvinhu zvakaita sezviya, zvinhu zvinoteti kana kudhara kana kuti naiko zvinoti zvotorwa nemwana muduku asati anyatsofunga zvaanoda. Zvinhu zviya zvakataurwa naMundarageza zvinotaurwa nemwana muduku, kamwana kapwere kuti aiwa usati wakura ibva pano hatikudi padare. Asi zvakataurwa nemunhu muhombe zera rimwe chete naMnangagwa naChiwenga, vakarwa hondo vese, anoziva zvese zvigiribidi, utsotsi, kuba, kukuvadza, kuuraya, kusapota pati yanenge achida, kwese anokuziva nenzira dzese. Akataura akati wamana zvakwana, enough now, taneta. Munhu mukuru akataura taneta. Okay, mubvunzo wangu inowa kuti what about mupurisa, a policeman anogara kumachonyonyo kunana Inyanga kumakomoko, ane chibhutsu chakadambuka ari kugwesha, ari kutadza kubhadhara school fees yevana, ari kutadza kudya nyama mumba make achitraya kuti vana vake vaende kuchikoro. Mupurisa ari kuswera akamira murodhi kudai, so akaisa madhiramu murodhi achiita marodhi block. Uri kuti chii? Naiye policeman uri kuti chii? Iwe uchitadza kudya nyama mumba mako uchirarama nemachanzi nemavegetable nematemba, asi mudhara ari kudya zvisingavavi mumba make. Mundarageza akachema misodzi kudai akati no, izvi zvanyanya, izvi tiri kuuraya nyika. Iwewe a policeman musi wa31 uri kuti chii? A soldier, masoja ari kuswera akagadha vanhu vari kutiza munyika vachienda kunotsvaga mabasa kumusango, kunana Dhite, kunana Lutumba uko, kunana Kayema mukati masango anaChivara uko musango, uchigara musango une bhutsu yakadambuka uchiswera uchitswa nezuva wakadai, so wakamira uchiti vanhu muZimbabwe vasatiza, uchirinda nyika kuti vana vemuZimbabwe vasatiza vachibuda kunyinda kuSouth Africa kana kusi kuna mabhodha kunana Zambia uko, kunana Botswana uko, uchiswera uri musango wakamira kudai. So what are you saying? Uri kuti chii? 31 March wasvika, 31 March uri kuti chii? I want to know, I just want to know kuti mapurisa muri kuti chii? Bhutsu zvadzadambuka, mune vana vangani vangu vakagraduata vasiri kuwana mabasa. Apa makanga muchitadza kudya muchiti toda kuti vana vedu vaende kuchikoro, mune vana vangani? Now vana venyu havasi kushanda, muri kungotambura still. Bhutsu dzakadambuka, uniform yekubasa masona. Muri kuti kudii? 31 March uyu wasvika, muri kuti chii? Maticha kuzvikoro kwamuri ikoko muri kumboti chiiko? Nekuda kuti masalari amuri kutambira hakwani. Asi munhu nona nyaya ndiri kutaura, ndiri kuti inini imimi muri kushanda muri kwamuri ikoko kwamunototambura. Uyu munhu asingatamburi Mundarageza uyu ari muofisi yeZanu PF, I think anotori nemapurazi, I think anotori nemombe dzakawanda, anototambira mari inotori nemutsindo yeukomuredi neupenjeni hweusoja, kana kuti haasati anotori kutambira izvozvi muofisi yemasoja, kana kuti anototambira each and every month, mari yake inotokwana. Asi achema ati wamana no zvanyanya, tiri kubira vanhu. Inini mubvunzo wangu woti kuzvipatara ikoko kwamuri muchipindirwa nevanhu vane maronda, vanhu vane dzisiki, vane HIV, vanobuda marute, vanorwara vasingagoni kufamba, vamwe vachiita kudii, vachizviitira tsvina, vamwe vane maronda muviri wese, musina treatment yakakwana. On top of that muchitambura nevanhu ivavo, mari yemunotambira yacho yotadza futi kunokwanisa kubhadhara rent. Muri kuti chii? I'm just asking. Ndati maticha, muri kuti chii na 31 March uyu? Ava ndinoda kungobvunza, ene mubvunzo wangu wangonaka. Ndiri kubvunza ma-civil servants muri kuti chii? Kana muchirarama nekuita ma-peace job pama weekends, asi imi muchishanda mugovernment, muri kuti chii? Kana muchiona munhu ari mukati mugovernment imomo achichema kuti wamanda zvanyanya, imimi muri kutiwo kudii? Ndio mubvunzo wangu. Ndangoda kungobvunza. Munomboti chii?
munoti chii? Okay, tobva ipapo omana makorokosa munogara muchienda pasi kunoshandira machaina achiuya achitora mamainzi pamanga muchikorokosa kana kuti pamanga muchimaina muchimbowanawo kana kasamthing muchiraramisa mhuri yenyu moya motorerwa nemachaina ari kubva kuchaina achiuya achitora machaina mopiwa $200 paungo uchimbowana imwe mari inototyisa ine mutsinde uchiraramisa mhuri dzako, asi uya motorerwa maini yemudunhu renyu yotorwa nemachaina yoenda. Yatorwa kudaro maini ya potorwa hafu yenyu kunzi ngavapinde pabasa, vamwe hafu ngavabve pano vanotsvaga mabasa, vakuenda vonotsvaga mabasa kuseri uko kwavakanga vasina kujara kushandira kure nemhuri dzavo. Muri kuti chii? Mubvunzo wangu munhu wese muZimbabwe, kana uchiona Geza achichema ari muofisi yeZanu PF, iyo ofisi yatiri kuti ndio vari kuguta, iyewo chema kuti zvanyanya. It's not like Geza ari kuti now I'm enough ndaguta zvanaka. Ati no, tanyanyisa kuuraya nyika. Iwe uri kuti chii kwauri musi wa 31 March? Mubvunzo wakanaka. Muri kumboti chii na 31 March? Kana muchiona munhu ari muofisi yeZanu PF achichema, what about munhu ari kunze? Ndopo uzonzwa umwe munhu achitaura kuti isu tiri right ZANU PF kusvika 2030. Iwe uchiona munhu ari mukati meZANU PF macho achichema, iwe hausi muZANU PF, uri kutongori kumachonyonyo, uri kupuwa 2 kg yeshuga, 2 kg yerice, 2 kg yemunyu, wonzi enda unodya nevana vangu, wakuti tiri right. Iye munhu ari mukati muofisi achichema Geza achiti zvanyanya. What about you? Unei chii chaunacho chaunosvika pakuti iwe unosvika pakuti nini ndiri right, asi iye munhu ari pakudya achiti no, tanyanyisa. Muri kumboti chii? Vana sei wikina vachita zvavanoda, vachipa vanhu mari, vachipidiguka nemari pamusoro pemari, vachitaura zvavanoda. Iwe uri kuti chii?